Saka mukona kuti kumashire kwedu chechi yedu yavakupendwa kureva kuti vana washi ndo vari kupenda netimu yavo then each chiri apa chinonzi chiplaki chedu chauya pano chatikambopemberera pepaye chichamukati umu hatisachadi chaisiwa saka zvinhu zvese zvakachita behind the scenes muchange muchimaona almost every day vanhu vazhinji vanga vachinditextira kuti ko uri kupi mavideos what's happening behind the scenes tiriko but izvozvi tasaiwana plaki nababaruva then washi uyo ari uko uyo mukomana uyo washi uya padhuze mashimali time no see I want to figure out a pindi la kumana no pindi la sports kumana no finisher zangu yao zongo finisher kitu yao zona conclusion and daily tabiza kutamatrini wait ino zichi type ya mukupenda nayo hii ndakatofana yao kapfeka ya yangu ila line chimbopisa yetu vanhu vaone face yako vanogukona neigona yepadhuze the face yatiri kuda kupendisa iyi takatoita yekuselecta mubhuku remapepa hauzana anenge ari makala inenge iri green but nekuda kwekuti inozochinja mashade manje anenge kuzosenza makala but yangu ndakapfeka yakaita lime then pendi yedu takatanga nezuro takatanga taisa first coat yewhite yebva tazochinja nesecond coat yeweather guard babaruva moti kudini chikala chiri kubuda apa marenzi ndiri kufara nekala yakaihwai andi kala yakanaka zingavatoitidzo kutotiti yakuratidza kutotiti pakuva pachechi chavi charipozo kutoti pakanangidza zingavatoiti handi kutendavo nezviri kuihwa apa pabasa riri kufamba zvakanaka zingavatoiti handi kutenda zvangu mamuona zvewashu rakareba zimuniri naya Goliath ini ndova redzi contract iri kupenda izvo kutoti hazo zvofamba zvakanaka ndova redzi vanozova nezvependi vari kufamba nazvo makambozviita vere zvavari kuita izvi hanzani namozviita maona sei chirungu yakati chii chirungu kwakushanda kwavo muri kuona sei haya kwakanaka saka tichiri ipapo gaisika murungu wedu akangomira nembudzi yake akati no washi pachauya ndoda kuti washi anga achipuwa present yembudzi for the people ayo indagirwa vashandi vangu mbudzi kuti vanyase kurova
Wasikutambo ngenyama ari pabasa pake. Ulikuona sei zvikibidi. Aiwa zvikibidi. Natafadzwa ndongo aitisupply nemavhedzi panapo. Mavheji anonaka asina kana fertilizer. Hatuwezi kupinda takakuta na kama naongo aiwa kuba kutinda singaiti hapa tisese bo basara kama bomu ngona bizese zibo Magari. Tisi kuita basa pano. Tikuchenesa musha wechechi tiyaoza namatapano mazvita. Kozoita mwependa muzoro. Wapendu anozani muzoro. Wele. Azwapa. Aida kuse. Kupenda kuse. Muona huyo. Huyo washi. Japa bongo mila si chiuya wangoja hapa. Lucky
Haya kana hande hande. Haya.